bhuru wangu. Nei mai Valence konda shaisha iko. Uriseko mdikani wangu. Ndatoti kandikudzi kuti ndakafamba sei kumusha. Kuzonenge usiri kutoteerera naiwe. Aiwa kunakirwa zveshuwa. Handisina kutombovinga nyama yako idya. Ndatoti ndikudze mafambiro andakaita shamwari. Plus zvinyaya ndauya nayo iri between Nai my Violence. Kukusandidaire ndakanganisei nai bhuru wangu. Pakanaka. Unozokondityisa kana idhi. Sikudaira mu. Chiko. Message yekurambuka kai. Tafanana.